Media, taking you to another level. Tinokukwazisa iyi muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva tichiri munzvimbo yemutoko. Nhasi uno tiri kuNyahondo kumafarms ndokwatiri uko tauya kane dambudziko tafambira dambudziko riri kushungurudza mhuri remurume akafira kumarondera mushure mekunge arumwa nenyuchi. Ndofunga vakaona ZBC News nhau iyoyo yakabuda pari zvino. Kandoda kukuratidzai mufananidzo zvishomanana wezvakaitika musi iwoyo, asi wakatorwa nefoni tangowanawo kari kavidhio. Naizvozvo ndokandoda kuti muone. Vatogona vachitobadza moto sha. Vatosvika pane munhu uyu akuta moto. Iyo mufeso anga achiri kutoshanda kuvhetera akatora. Hanzi anga kupenge wata. Wana idzo nyinyi. Dzimwe dziri panze pedizo. Dara dzuruma vanhu. Asi chiko asi pane munhu ambamwe akadzivhiringidza padhuze pana bati. Ameno. Blaza nechigubhu yapinda mawana. Uyo. But unaona kuti since munhu atoshaya. Daiva mufukidza zvakanaka. Yeah. Wombotanga wambodhila nadzo dzombodzikira. Dzomboenda first. Because it's a danger. Not you wachoona havana zvekupfeka. Havana kwa protective gear yakakwana. Vakaramba vachitendedzana nadzo vacharumwa futi zviri serious. Dziri kutoto pamawindo seat vedu. Dzine hasha mudara nezvisi. Dzine hasha mudara. Blazo wabvisa chiume. Dzine hasha mudara. That's a clear video. You pay some who can zuru go yarugurumo. Man, that's a clear. I don't see. You ndiye go. Ndiye. The clever, man. We are rurumo. We are not the clever. Can zuru not just ambulance. Man. You. Uyo munhu ndianusha. Anakana protective. Uyo. Uyo da para face kuze. Tukuseka edu bali munhu atofa. Koyo mukadzi ndobuya. Andokanzura noze Tracy anasuka nasi. Munhu atofa. Hongu ndo zvakatora nzvimbo musi iwoyo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Chaita kuti tiuye pano zuva ranhasi nderekuti musi wokuvigwa kwemufi uyu vanhu havana kukwanisa kuviga nekuda kwenyuchi yakauya ikatendera kuuso hwemushakabvu. Gare zvimazuva pamba zvakare pane nyuchi. Izvo zvakuita kuti vepamusha uno varohwe nehana kuti kochachi nyuchi dzangouya here kana kuti zvane chirevo mukati. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. I'm
Ndetwa Mapata notice tinogara muno pa farm number 92 Nyahondo anoti Budya. Tingangoti pa farm pedu takasiwa na sekuru pano. Saka ushakavhu wataunganira uyu anonzi Jacob Mapata. Wangu ane makore aneta iwo 55 years. Saka wakaenda kumarondera gore 2005. Wangu ano 20 years wari kumarondera wachishanda ikoko kupamba ipo washanda. Saka tingangoti muswe Mande po azoshaika muswe ndakafoniwa Saturday zhinzi tindiwo here Mapata ndikati ndini panzi ndaona namba dzako mfoni ya Jacob ari mwana unchi zvakaipisisa ndini constable wakataura zita rawo kumarondera tikati ndi baba wangu ndikachinzi warumwa zvakaipisisa saka tikukumbira kuti kana pane munhu anokwanisa kuuya nekukasika ari kumarondera ndikati ndibata vakomana vari ikoko tikavabata vakomana wakaenda panzvimbo kanosvika vachitozvindiwo vakazosarangura kuti sekuru washaika nokuti wazukuru wedu ari ikoko vairi waimbogara nasekuru ivavo asi wakanga wakuzviga wakugarawo kwawega. So zvadaro wakanzi vari kunzi wakabva kumba eli watumwa kuseniseni kuno murungu kunzi tuda kuti uzonditengere zvakati zvawaida pabasa pavo payadi ndobva waenda makuseni vanogara nomwana wavo kumarondera. Saka mwana akanga achichemerawo kuti tiende tese sekuti wakaseparatana namai namama vanogara vari 2. Saka mwana akachema achichemera akatodzoka after distance ye 1 km baba wakwira mumota ndipo azodzoka mwana wachitomubatira shamu ndobva waenda vatenga zvinhu zvavo chingwa chavo nechitopu chetoilet seat ndicho chaenda kotengwa nechingwa chavo mumaoko wakudzoka pagovernment complex yemarondera ndo pakasvika pakangotanga kuatakwa nenyuchi tichibvunza manext no pane imba iri ipapo wakatiwo isusu takazongonzva mhere vachiti tibatsireiwo wakadaidzira nzi ka5 kese vamhanya pasi pemotikari ine safeguard ine dzakamira pafront paya safeguard yenga ari mumota asi akakundikana kuti kuvhura dho kuti wapotere mumota ndovapinda pasi pemota. Saka mota we waona kuti dzikuramba dzichingoruma vabuda pasi pemota vakudzoka nedirection kuri kubva nenyuchi ndobva wakazongoti bvisei jacket wakutanga kudzipuma nyuchi dziye wakanzi wakatenderedza kaneka 5 wanga wada kubatsira ndipo wakazoti wakutitsanangurira kuti wakatenderedza vachidze kudzivhikirira kudzidzinga ndobva wazongodonha wachiratidza kuti yangu asisina simba. Saka kuti isipo takasvika panzvimbo kuti tishiwasimudze kana kuti tibatsire mwiri wangu wazara nyuchi mwana mwanga ari padhuze akatorumwa akazonotobayiwa kumarondera hospital neumwe anga awaziva anzi akawaziva murume engaendawo nomota achiedza kubatsira mota akasiya akatiza akazosvika pakudini pakuzosiyawo zvakadaro ndipo wakabva angofirawo. Pakazouyawo mafirefighter afonerwa nemota dzakasiyana-siyana nepolisi wakasvika vasina zvikwanisiro zvokuti vabatsire munhu wakadzoka kotora zvokuspraya nokuzvidziriro asi zvengu vasina zvakakwana vaingorumwa wakazotosvika munhu atoparara nokuti vanzi vakaitika kuma10 zvokuti ndakazofonerwa kuma12 saka anzi hazvina kumbotora kana kuti awa kana maminitsi akambowanda munhu enge atorumwa achibva aparara ipabva atonyarara 10 dzomakuseni. So ndakazofonerwa kuma12 totanga kuzomhanya-mhanyawo kuti tiedze titoita sei asi munhu enge pasisina haana kuzomboenda kuchipatara. Saka kusvika kuchipatara nyuchi mwiri wese ngongori nyuchi dzega mwiri wese mborera nomumaoko nokuti wangu arumwa maoko ese. Chitupa chake newallet nenge 30 US zvakazowanikwa kumanheru wazukuru wazoenda neimwe mota kotsvaga bhachi pakatodarikawo nobenzi munhu asingaiti zvakanaka. Ndiye akatora jaketi rawo rongu akapfeka nechingwa maybe hatina kuchiona asi benzi randakana kumborumwa nenyuchi panguva idzodzo asi akatodarika nepo zindo zvekutaura wadini wakanga wachida kubatsira wakanga waripo panzvimbo. Saka chitupa takachiwana newallet takaiwana jaketi ndo takashayiwa
mari yenge irimo muwallet. Saka umarondera utaura kuti sisi takagara naJacob zvakanakisisa tisina kana problem unoda aitotibatsira unomiriwo nokuti waingonzi rima henyu munhu acho anoshandira ari kunze kwenyika ari kuchando. Saka vanongori machibage maonyeni zvizvi saka vaingoti hatina kana chakaipa chatiri kumboona chakatiitira kana kuti titi wakatora mukadzi wemunhu kana kuti titi wakatora chinhu akasaya kubhadhara. Zvokutoti ukatoti kuna Jacob sara wakabata chinhu changu waipa umbo kumarondera waidaro kuti ukatomupa kana chinhu muzi wacho unozoti unozochida ndipo unokuchiwana zvakanaka. Saka hatina kana problem na Jacob. Vazhinji vacho vakazokundikana kusvika nokuti transport takaita zvokuzobatsirwawo newarungu wake waishandira ndio wakati pa transport yokubvisa kunoku 30 ton truck yakatakurwa vanhu kubva pano kuenda kumarondera nokudzoka nokuzotengawo ninge box ndio wakatibatsira watenga box re 200 tikazonoitawo semudemudemu totenga chikafu asi zvizhinji iyo ndio wakanga watibatsira nokuti isina pekutangira. Tichangobva hatina mwedzi 3 tabva kuchengetedza muzukuru wasekuru wavo anoga muzukuru wavo ndio wakatopinda naye muguva kutomuchengetedza. Saka tisingabuziwe kuti wari kutoteerawo. Saka tinongoti odai tawana vanotibatsira nokuti situation yacho ikutotinetsa kuti munhu haana kumborwara kana kumbodini. Mukoma wavo uri kurwara ndiwo asvika. Mukoma umwe ari kurwara ari kumusoro iyo ndio ngwasara mutano ndobva ngwatakwa vawatogofa. Saka zviri kungotishungurudza kuti zvino zvichadini zvichaperera kupi. Pano tina tete vanogara tino vamwe hanzvadzi yasekuru inogara pano takatoita mise yagara kusenda nokuti wakura wakuma over 100 yes. Ava tete hanzvadzi yomufi iri pano. Saka urwere wega wega uri pano. Inini ndinoitwawo Revai Mapata ndiri muzukuru waJacob akashayika nokurumwa nenyuchi. Inini ndakaenda kumarondera tanzwa kuti ndochiitiko chaitika. Taenda kumarondera Jacob akaiswa kumochari atorwa kumochari akagezeswa akapfekedzwa hembe dzadziri nyowani dzanga akapfeka dzakarumwa nenyuchi akadzibhiswa akaiswa mukofini. Asi tawa kuno takuda kuti tiite body view kumarondera wakatonzi onekana ine shamwari yenyu kumarondera kwakaitwa body view hapana nyuchi yakaonekwa kana yakabuda. Asi tawa kuno tawada kuti tiite body view munhu anobudiswa pakabuda nyuchi yakamutendera kumeso uchibva yaenda. Yakatendera mufi ichibva yambururuka bva yaenda. Saka body view inozokwanisa kuitekwa noda kuti akatya kuti nyuchi tinogona kuzoungana tikatadza kuviga mufi. Saka vanhu vatatomhanya kuchuru vatanoviga munhu. Taviga munhu chipiri vatadzokerowo isisi kutogara pamutoko senda. Saka takazofonerwa wakumanheru kuti kumba kauya futi chimwe nyuchi ndizo nyuchi dzamuri kuona dziri pamuti apo muti womusasa uyu. Saka tiri kungotambudzika nokusaziva kuti zvizvi kutora nzvimbo zvinhu zvacho zvakamira sei ende pano pamba wakoma wavo ndo vaviri vari muri kuona wakagara apo nokagara apo ndo ngwasi kutonzwa mushi iwo ndo ngwakatosimba ndo waitochengete wakoma wavo asi ndo wakabva ngorumwa nenyuchi bva wafa. Ini ndoitwawo Rachel Mapata ndiri mwana waJacob Mapata ndiri mwana wamukoma wavo wasara pano vanova ndiwo baba wasara. Chiitiko chakaitika ini ndogara kuHarare kuDZ. Takatofonerwa ndiri kubasa kuti baba washayika kumarondera. Saka zvinhu zvekuti zvakatibata zvinhu zvekuti zvakatirwadza nanhasi uno kuti chingava chii chaicho chingaitiko chakaitika ichi chokuti baba wangangorumwa nenyuchi wega panzvimbo wachibva washayika. Zvinova zvinhu zviri kutirwadza kusvika nairo zvino kuti tobatsirika sei hatizivi nyuchi idzi kuti dzawingei pamusha. Saka takutokumbirawo imwe veruzhinji rweZimbabwe kuti mutibatsirewo mutipo vanobatsira tikwanise kubvisirwa nyuchi panzvimbo hatizivi kuti dziri kuda kurumani uye dzine chinangwa chei. Takutokumbira ruzhinji rweZimbabwe kuti mutibatsirewo nevanobatsira nekuti isu mari hatina. Aibatsira vamwe ndiyeyo akafa anga ari kubasa riri nani vasara ana baba vacho havari kungorwarawo. Saka takutokumbira vanobatsira. Ndini Gilbert Mapata mukoma waJacob no ndinda sala inini Gilbert Mapata ndinda sala ne muningina wangu uyo sine takatolewa muJacob ndiye ngaliwo chitiri sino inini kuti ndikwanise zvandinokwanisa zvakutondinesa ndiri shungu yangu iri kuti Jacob sei aenda nenyuchi idzi dzakabvira kupi nyuchi idzi
kuti azorumwe dzichizotera futi kunoku. Zvino ndinokumbirawo kuti rubatsiro rwacho ndingakwanise here ndega nemunin'ina wangu ari kuhwarawo, ini ndiri kuhwarawo. Zvino mupenyu ndiye akabva atozotohwa manje. Zvino ndinetsa nemhuri ndinayo iri nekumba uko yakauyawo ichinzwawo zvaizvozvo. Zvino tiri pfungwa dziri kuite dziri kupishana kuti chii nyuchi yorumwa nyuchi uko yodzotera futi kunoku. Zvino zviri kutikachamadza chaizvo kuti chirudzii kana kubatsirwa kwacho hauna chauinacho kana nechi. Vanenge vachidawo mari vanhu vacho vanobatsira kuti nyuchi dzibve. Ndinokumbira zveshekwadi kuti nyuchi idzi ngadzibve. Tikusha kuti dzichingatore mumwe pekare wasiri kuitawo zvakanaka. Inini ndini Gilbert ndasara nemunin'ina wangu tiri vahwere tese manje. Zvino zvashaika kuti tinozvikunda sei. Zvino ndizvo zvindinoti dai tabatsirwawo nemari kwatinenge tichiendako. Vanenge vachitoti toda mari yakati. Iwo hausina kana nechi chacho. Ndichinenge ndichindochema munin'ina wangu kuti ndiye anga ari mupenyu. Ndichitodada naye iye munin'ina. Zvino asiya mwana mumwe chete iyeyo Alexio ndiye asara kuti achararama chirudzi baba pasina. Zvino ndizvo ndinoti kunemi mauya kunotitiona muchionawo dambudziko ratinaro iri nevangokusikana hapana kutsarukanawo zvekare. Unenge uchindochema kwese kwese. Zvino ndizvo ndinoti dai tandobatsirwawo kana nemheno zvinenge zvichiitikawo nesimba raJesu ndiye achatitungamirirawo nesimba renyu. Ini ndoitwa Crescenzia Mapata, ndiri mwana womukoma waBamudiki Jacob. Saka mhuri yeZimbabwe tiri kushungurudzika nokufa kwakaita baba wedu. Taiti pateta kuita board view pakauya nyuchi ikavatenderera kumeso vayaenda mangwana acho. Saka hatina kuzokwanisa kuita board view mangwana acho. Bva pauya nyuchi pamba pamuti. Saka hatichazive kuti nyuchi idzi zviri kureve uye dzauya kodii. Saka mhuri yeZimbabwe tikukumbirawo rubatsiro rwokuti tizive kuti nyuchi idzi dziri kudei uye chii mufi pane zvaakaita here kana kuti chii. Ndizvo zvatinoda kuziva kuti isu tifambe. Hatina mari, hatina kana chatiinacho. Saka tikukumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Tiri kumbofamba, kumwe vari kuti vari kuda mari, vamwe vari kuda mombe, vamwe vari kudei. Saka isu hatina chatiinacho. Vamwe wasara wacho varwere, baba nabamunini varwere vari kurwara. Isu vana hatina chatiinacho. Saka mhuri yeZimbabwe tino chichemo. Dai matiwanisa wabatsiri wauya watibetserewo tizive kuti nyuchi idzi asi kwamuri kufamba kuri kunzi chii? Kwatiri kufamba wakangoti pane zvinenge zvakaitika zviri mudzinza. Saka hatisi kuzivawo kuti chii. Vari kubva watitsvagai mari tiite kusvika ipapo. Saka mari ndiyo yatimisa kuti munhu mubatsiri asvike pano. Saka sofa hamusati matombonzwa kana kuti chii chiri kunetsa? Manje hatisati. Ini ndiri muzukuru ndinonzi Douglas Mapata. Zvakaitika tatori kumabasa tichinzwa nechiitiko ichi. Zvino taakuti mufi auya arumwa nenyuchi. Nyuchi taakuita board viewing amangwana pakasimuka nyuchi. Tapedza mangwana nyuchi dzakauya dzakadowanda dzikatopinda pamuti apo. Saka zvaakunetsa kuti zive mhuri yeZimbabwe kuti chingava chii. Saka tinokumbirawo rubatsiro. Ndini mukoma womufi ndinonzi Bicycle Mapata. Chiitiko chakandihwadza zvikuru kundonzwa kuti munin'ina wako arumwa nenyuchi.
chakandiwadza zvikuru. Saka ndichanda kukumbirawo kunova netsitsi kuti dawatibatsirawo kuti tigonewo kurarama. Ndiye aitichengeta Jacob Mapata. Saka izvo ndikukumbira kuti kunova netsitsi hawo dawatibatsirawo nzvimbo dzakasiyana-siyana pane zvakasiyana-siyana tinokumbira kubatsirwa. Saka panguva ino ndinoti inini nomukoma wangu uyu tisu tasara hatisi kunzwa mushe, nyama dzedu dziri kurwadza. Mufi akasiya vana vairi. Saka tiri kukumbira kuti dai tabatsirwawo kunova netsitsi watibatsirawo. Saka izvozvo ndizvo ndinoisa kunyanya kumbe kuruzhinji rweZimbabwe kuti dai watibatsirawo nedambudziko ratakawiwa naro nenyuchi dziri pamumba apa dziri kutotishayisa mufaro kuti dzichaenda sei, chii chichaitika, chii chakaitika. Izvozvo tiri kuzviisa bedzi mumaoko muvanobatsira. Saka neivayo mashoko tinomira pano. Ndinokutendai koma Andrew Neshamba kusvikawo mukati memusha uno. Ini ndiri muzukuru wepano nonzi Hope Gwashavanhu kana kuti Arlington. Ndiri muzukuru wemufu, ndiri mwana wehanzvadzi. Dambudziko ndiro riri kutsanangurwa semaitikiro zvakaita saatisipo patiri kumabasa. Asi nhaurwa yatinayo tunyanya tikahadza inhaurwa yenyuchi kuti dai tagona kuziva, tagona kupatsanurirwa kuti dzingava dziri nyuchi dzaMwari here kuti inyuchi dzine zvinangwa. Ndo dambudziko hombe ratinaro kunyanya zvangu inini. Dai tagona kuwana tipatsanurirawo, tagona kuwana chinobatika kuti kana kuti pane zvakaitwa nemufi kwaanga achiraramira ari hatina chinoziva, kana kuti zvakaitwa nani isati nedambudziko nazvo kuti pane wakazviita. Asi da kuti tigone kupatsanurirwa kuti anogona akabata tizive kuti nyuchi dzizoe pamusha tabva kumuiga chii. Ndo dambudziko ratinaro. Tokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti nakuna vanokwanisa kutibatsirawo tagona kuziva chokwadi maringe nenyuchi kuti ndedzaMwari here kana kuti inyuchi dzine zvinangwa. Mba kwese hatisati tawana zvinhu zvakajeka kuti tizive kuti chii. Vari kuti dai Mwari watibatsira sewo vaprofiti vari kuti zvinofanira kubuda pachena zvoga pakutaura kwavari kuita vabatsiri kuti watinanganidzire kuti kuti nyuchi ndedzaMwari here kana ndadzisi. Hatisati tasvika pazvikamu zvakadaro. Manzwa vataura vakasiyana-siyana ndonhau iri pano. Vanobatsira ndofunga makukumbirwa kuti nguva yenyu yakwana yekuti munge muchibatsira. Manzwa mhuri haina chekubata, imhuri iri kushupika asi vari kudawo rubatsiro nekuti vakasadaro vakutyira upenyu kuti dzimweni nguva nyuchi idzodzidzo pamwe dzine chinguva chadzichagara dzobva dzauya dzoruma mumwe munhu anoziva ndiani. Dzinogona kuramba dzichiteedza vanhu. Ndonhau yatanga tiinayo. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Yeah.